Several people are feared dead after Banama Dam in Chipinge collapsed today, Sunday, leaving a trail of destruction downstream. Sanapenda mashoko atona kuti aiwa pane demo ranyatsokuonekwa mavidhio sezvamuri kuona this video, aiwa mapictures muchiona aiwa demo richibhesta ende panyatsoratidza kuti papachita runway aiwa yemvura, pachita destruction of houses pauchete nemafields macrops zvashamisa vanhu ende panguva ino havisati paunyatsozivikanwa kuti aiwa vanhu vangani vanga vairedzwa aiwa nemafashama anobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa vakomana vechinjeredhi vanodanyira chiti although the number of people affected by the dam collapse is yet to be ascertained, Chipinge Ward 10 councillor confirmed the 3 bodies have been recovered while 3 children are missing. He said livestock was also affected, but the number is yet to be compiled. Among the dead is a 30-year-old man who was found under the mud close to the dam, and a 4-year-old girl whose body was found downstream. A 7-year-old girl who was swept downstream has been rescued and rushed to the hospital. Ndomasvikana kudanyikwa panapa muchinyatsokuona kuti aiwa mvura iyi yanga ichinyatsoufamba at a high velocity yanyaratidza kuti aiwa kana inge ichibata chinhu hachaimbomira zvacho chaingoparadziwa kana ari munhu achitotauri. Mashoko atikuona panguva ino zviitika izvi panguva ino yatoona kuti aiwa people they are not being satisfied with the government iripo, noda kuti vanhu vanyatsokuona kuti aiwa it is not serving the will of the people. Vachiona zvinhu zvakadai zvichiitika vanhu vachitoda kuti aiwa toda marescue team neemergency team ingadi yatosvika yatorescue vanhu yatotanga kutoinvestigate ichiona kuti aiwa vanhu vangani vatsakatika, vanhu vangani varasikirwa nezvinhu. Zvese izvi hakuna zvakadaro zvinoitika. Mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yedu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe or like, shut on the bell icon.